imba yangu ndaida. Asi kuti maitiraira murume ini nainditora semukadzi so zvinonzi akakonzewa. Ainditora sezvinonzi haangasingandirespecta kuti ndiri mukadzi wake. Maitiro yaindira akandiudza kuti handizvo izvo iwe ungori mukadzi but uchimunhu zvisina shape. Uyu murume inini imba yangu ndaitoida. Asi kuti magariro nemararamiro andinoita akatindura ndiro nepamwiri pemwana wangu musikana. Ndakatombosvika padzimwe nguva zvokuda kutozvisungirira. Ndikaenda kumusha ndikasvika so nomararamiro andiri kuita yandiri kuita. Uyu handina nguva yekuti ndinotaurawo naye nyaya yekuti semurume wangu. Handii. Yese padzimwe nguva zhinji panotaura neni ndinguva inyaya yebasa chete. Kana kumwe ndandingati ndibvambura. Tombweso zvinonzi akaita kukonzera. Mama, Chikoma, what done ever? What done? Oh, she said, Omodabano, Jesus. Mugarana, Jesus. Mugarana. Number one. What? Harume Mazize Sutra inabasa Chebasa chi Leso unoitiro Mugara kwamai Kasi mugara sei mbama kwa Mugara pai Mugara ramba mweje Ayo kasihan Iwe mugara sei Mugara sei cha chokwadi bondo kwezera munhu Wali Garaso Wali mugara sei Semunhu nemukadzi mbamwe chete Ndizo zve Amai mugara sei Auya nosvika nhasi kubasa Mama mugara sei Mugara sei munhu nemukadzi Atizi nyaya namukadzi Iwe mbani mugara sei Amai kuti yacho kwai Mama mugara sei Anyway, sorry, Mama mugara sei Mugara sei Ini ndiri kudirector Mugara sei
Wamuri kugarira muri bo. Diani. Chikombe. Ichi. Uinga kugarira bo. Aba mimi mnazogera rini. Kwa ali kuchikisa pendo. Sasa panda kauya. Ndiba panda kapo. Murume zvishwa kanishikira ndisipo. Ndabuda nemurumo. Akandishikira ndisipo ndichizoka. Akakabata shamu yanga akabata. Atonduza pala bawoite sepa wasvika. Ndikubhura. Ndikati kwai. Ini ndibva ndadzoka uya anga ari busy kutsvaga chi. Inini yanga yatenda nemasabu. Inini imba yangu ndaida. Asi kuti maitiraira murume uyu. Ini nainditora semukadzi. So zvinonzi akakonzewa. Ainditora sezvinonzi haanga asingandirespecta kuti ndiri mukadzi wake. Maitiro yaindira akandiudza kuti handizori izvo iwe ungori mukadzi but uchimunhu zvisina shape. Uyu murume uyu. Inini imba yangu ndaitoida. Asi kuti magariro nemararamiro yandinoita akatindura ndiro nepamuviri pemwana wangu musikana. Ndakatombosvika padzimwe nguva zvokuda kutozvisungirira. Ndikaenda kumusha ndikasvika so nomararamiro andiri kuita sei yandiri kuita. Uyu handina nguva yekuti ndinotaurawo naye nyaya yekuti semurume wangu. Handii. Yese nguva zhinji panotaura neni ndinguva inyaya yebasa chete. Kana kumoti anenge achingondibvambura kutongeso zvinonzi akaita kukonzera. Inini imba yangu handina kuiparadza ndichida asi kuti musha wangu ndinotobuda mhuri yangu yandinayo kuwana Iyo statement. ndinotomuda. Kataura nyenya. Imba izi ndoida. Taura zvirimo karenti. Kataura nyaya tuone kudogadziswa. Kana ndichiramba waizi ndikana imba iri bo. Ichikomba au vakuchadzokereka. Iwo hausisiri kumurume. True. Zvakadaro ndini. Inyaya yekuti uya ndiri akati patikagariswa nemasabu akati uka kuendeki ini ndaida kutoenda. Kupi manje? Kumba kwangu. Ndaida kutoenda asi akati akuite sei akuike. Ende zvishwanga akabata shamba. Achindudza kuti kwakuyu. Akuya asi inini imba yangu ndaitoida kutochengeta vana. Ndinotoda murume ushuwa ndikagara naye. Akatombondisiya akandisiya ndikagara namama wake. Aiwa kuti ndina amai muzobuda. Saka mweshoko ramataura nasi akanditi handina shepe. Ndokubva kwawanawo mumwe anoti munoshepe. Ndokwamuri nhasi. Uye akati munoshepe. Ndokwamuri. Landezi. Tibuirirane ndokwamuri. Ndokwandini. Saka mimi kuti ndakubvunza ibvunzo richadzokera rini. Uyu. Ini ndinobva pano. Ndichaenda mumurume wangu. Zvatidzokera. Iwe shamani. Ndikwaere zvitaura nadzimai vako. Right. Kuzvinzwa chakadini. Uri kuti kudini? Asikaita kubasa. Pamusoro izvi. Zvavari kutaura mai avo zvishuwa ini tinoada. Asi chinhu chakaitika ndechekuti Zvakashamani. ndangotaura agumira. Ini ndabvunza mubvunzo. Handiti? Unotanga wandipindura mubvunzo. Kana paine zvinoda kugadziriswa kumba kwako, tozogadzirisa uchitaura sokutaura kwauda kuita. But pari zvino ndati uri kuti kudii nezvataurwa nemudzimai wako. handichazvikwanisi bhozi panyaya yaitika wasi kumba kwangu. Aiwa. Wauda uchinja celebrate wangoti mudzimai wangu pamusoro izveni ndimbotaurawo mafambiro akaita nyaya dzacho kuti dzizosvika kuti ava vaende nhasi vazodzoka vati vakundida. Pamusoro ini ndakabuda pamba on Saturday 2 weeks ago ndichienda kubasa ndoshandira kwamaikoroke taita 1 week mafirst days chiyakumba china chakachaka taigara chiyakumba Friday ndiripo ndobudawo Saturday ndichienda kubasa handina chandaiona dambudziko kwaari neni taiwirirana zvishuwa taiwirirana asi ini ndaakubasa nomusi wechitatu ava vasunga kumbawa nomukomana uyo mukomana vaona kusiya vana pamai gore 1 5 years kam 7 years kakasiyiwa kavharirwa munhu vachida kumakaya kunosiya vana
ndikubva kubasa ndimurodi ndikunzwa kuti iwe uri kuyakumba here kati ndiri kuyakumba zvikanzi kwete usamhanye kuyakumba tanga waenda nomunani naamai uone chi kune vana vari kunzi vakaendeswa kupi ikoko vari amai kuru hapana chavaizivawo vakatozioneka musevenezi kumba kakuna vanhu ine hapana ndikuziva chii chakaitika kuti vaende kumba ndakatadzana nawo here zvikanzi handisi kuziva ndikati o rege ndichita se tiona vanhu zvishuva ndikaenda chindachi unoona vanhu zvishuva vana ndikavaona ndikasvika kumba kwanga une vana mateno dzemanheru zvishuva mwana ndikamuona shuva akaberekwa kusara asina kana hembe atanga chii hembe dzake dzakaya kuno handina hembe yake yandiri kuona bere yaanokwana ndikati chii chakaitika kubvazonzwa siya mwana ati ava kunoregista wirirana nababa kuti ende unosiya mwana ku kati ko imi makadi kumisa panapo mukadzi uyu mira timutora murume wako auye kuno titaure ava wakavhota watoti rega itese tidzoke kumba tikumanyira nesi apo rega ende ndokupi kumba ikoko pamwai variko zvoshuwa kwai unoregesa chi mwana haisi problem kuregesa kwachi mwana otherwise pamwe pane zviri kuitika pari pamwe haasi kudya pamwe adiki haisina basa svika kumba zveshuwa svika kumba ndokuona zveshuwa aiwa vakarongedza zvinhu zvavo zvese hembe dzemwana wangu mucheche dzimwe dzese dzemwana mukuru chibage changu chimwe chacho mafuta sipo kwakakusina kwakasara mubhedha nemapoto nemabhaketi chibage kwakasara 6 bags neha from 15 pa5 months point avo amai ake 203 wakadya 5 bags pa4 months point ipa 5 months kati uyu mukomana uyu takamutora semushandi achiyakumba akagara 3 weeks but pa 3 weeks vakadonzwa 2 bags dzichibana kuzoti vazotiza vakatoona kuti vake watopedza zvinhu zvese zvipi kutengesa izvo vakutoti saka munhu akaudzoka panapa achagarira ona mati right right ndakavadadindirege fambire nyaya yangu ndinzwe kuti zviri kudii mukomana uyo ari kupi ndodasvika zveshoko musha kuti wabereki wake ndobva ndabvunza ndauya panapa paobhei waipo here chibvunza amaivanzi havapo ndikati vaenda kubanza vaenda kukati ndikati ko mukomana ari kupi ndikanzi mukomana tikungonzwa kuti akatakurana nechi naadzimai wenyu amene kwavata wakupindura pindura chii chakaitika hanzi atsuziva chimirirai ipapo bosvikoma chabvuma kuti anzi zvakamira siyandiro mukadzi wako nomurai aiwa ndaida padiki pacho padiki pandaitaura padiki pacho right tagara pasabhuku isusu anditika nyaya yatongwa anditika right awangu yehovha wanzi right imimi murume wenyu anditi nokuda kwanga maita chimbogarai pasabhuku chimbotaura nomurume wenyu musi wanga uri musi wefriday yacho iyoyo ndomusi wawakafonerwa watitobva kupindura wakauya munhu anditika wobva wanzi imimi ama imimi siyanai nemunhu upi chimbogarai panapa timboona kuti nyaya dzinhu dzikamira sei timbozitaura tiri pasi havana uraramba pasabhuku siwo nchimabuda teerera kuti mukomana wavo awo saka dzichida kudara pasabhuku wakatobvira kumba bani kumukomana wakatomukira kutsvaira mukova wakatopia zapia namumwene wavo wacho nyowani wacho wavo ndozviripo ispresha zvadaro yatongwa tobva dadaiwa sabhuku ana ubadzoka kupi mumba kwenyu timbotaura nyaya ipi itange yapera ndichimubatsira chama ndapanzwa uyu chikomba ukadzi wako umuda panazvomuda unomuda pasina abuse pasina abuse handina isi nemombe dzake fompana murombo achacho akamboti murombo mubhaibheri robva ranyora kuti varomboti navo nguva dzose kunyepe saka mukumujaja sei achitora mukadzi womunhu chenjerindotorerwawo kuti mufanira nemachamu ise mombe dzake 4 sumuka mufana wako iwewe sumuka mama murume wamuruda vanhu
Amjamuda. Mumurambire. Ai. Ndiye muri naye. What? Ndiye muri naye. Mwazinzwa manje. Ibi manje kuyana chana. Chinzwa point nemukadzi. Asikona kuti ana chinhu. Ati ndiye muri naye. Attachment irapa ndeyevana. Zvimwe zvese zviri kupi? Tamubvunza isusu. Kurisei kumba zvinobho. Kurisei kumba zvinobho. Nasi chai ndorada kupi? Asi zvinhu zviri avane confusion avaisire mombe dzaumbira. Ini ndakupira imbiri. Majona line rangu kutinisa kuverenga vanhu. Ndikaverenga soma dzimai. Ndikuona imwe kumusikana kwa dzimai. Saka ndikumatemba ndikumukaka kusina kuchacha. Vaise mombe dzaumbiri. Nzenza munomuti nadzo stereke. Kasi nzenza yekuti akandakigadzirisa ndimi. Muri kupisa confusion mupenyu hwenyu, kupisa confusion mwana uyu. Unomakore mangani? 19. Iye, musikana wako kutaka kurarana ndopi? Mira munzu. Saka, apana confusion era. Amai, bati mira. Aku gola. Yaimu ya mwana super boda. Aichi mwamira. Kazi ngasha ndi kwanza. Kaidi pamsorezi. Amutore chokwa sikurezi. Inini bamba kwangu nomukadzi uyu. Zvinhu zvese hapana chaanoshaya. Munhu. Iwe pane. Unorwara iwe. Awati chi? Ana chane shamba chikafu. Kushandira. Pamutaro kushandira. Machikafu zvese. Ngokana mupamati. Ngokutinanisa kupindula iwe shamwa stere. Iwe koma. Baba. Iwe chakaenda munhu yaka baba wake. Anogona kunge vakapfuma. Ndizvo. Sakasiya. Chakasiya chi. Andiziva. Hauzive. Chakasira musha wavo. Musha wangu. Musha wavo. Baba vake akabvira kwako. Akawira inini. Musigare tesi. Ngereme. Chironga mhuri chiona. Ukaziwo mfunga dzavo andigemu. Kana pachibvunzwa mukadzi wako kuti mugere sei achiti tigere zvebho. Zvikungachida kuti kudii. Aitaura kuti inini ndakakamutezi. Ndakakamutezi. Aiwa. Uya achibva kumakonde uya abereki vake. Tera uibo. Kwandiri ndokusi. Ndokuta rakapari kudeka. Unozoti second chainozvarisa mwana. 2 minutes. 1 minute. Vana vanozara kuti danga revana. Kasi enjoyment munhu. Enjoyment anenge asina. Umwana wazikombuza kuti bondo racho umbodira atodiziya. Usazoona kana zinzi usayera idziwo. Unozichembere mujogwa. Unoona fira muchidziwa. Yakufira kupi manje? Dziwa. Iyo zokuti munguwa munayi muda kurara. Pane nguwa yehobe, pane nguwa nebasa. Iyo chama. Tingasedzengera mwana watomba. Nyaya yako wayetsenzwa zvakadaro. Padakukanza munofana kudzidzisa nhau yokuti mukadzi uya kudzira kubva kwanditi. Kana wangu uchimwa tumutodiro twenyutu. Kana uchimwa unonyamura unowa here. Ndomwa supa. Unwa supa. Supa yacho ngaibva yaita supa chaiyo chaiyo. Ndiwe.
bata munhu nomapatsi nenda po saka vabvuma here kuti nhasi havari kuya kuba zvaizvozvichakamiri handizvikwanisi waisendeka ndizvikwanisi kumba kwangu ine hakuna chiriko bhozi wakabreka zvinhu zvake zvose ndikutovaridzawo kuti vana wakasiyoga vagotokurarama saka iwo vakavachipakwa dzinomuda aiwa miraini watuka dzinomuda zvaizvezvi zvipaisimba wagolozoro rapijaaarimuya zvavaiichikomana kuchaja kana inda kuchaja yapasaka kohunhu wenyu muri kuenda kupindipa pano ndikuenda kwa murume wangu anotonitemereko isi asisa mabhisi aiwa violence ansikuida sandikubvunza asi akuita zvedambi handisikuziva ndoda kusiya vanhu vari vapenyu ndione kutonga ini chandakoshesa panyaya yevana ndofunga wazvinzi pasina vana ungausadzokere ndasingadzoki saka ini uchibva pano zokeramba kwaavo tumira nhume kumusha kuti hakuna mumwe murume ayo nababa wangu vari pano vari kuti uyai kuno nokuti ka tachokwadi ka mukadzi uya kuramba idzoka akuemvesesa chinhu chimwe chete kuti handikudzokera murume ndikudzokera vana vangu ndinozva mai murume mukuranda uriko aiwa handikurandidze ndakuchajaigara aiwa ini hachada kuti murambe kunyengana vana mumungomuno munhu ngaasazozvaruda munomuzi kuti murambe kudaro vachi hatidi kutopa kuchirwere hatidi kutopa kuchihure izvozvo ndazviramba mabva kupimusha kwenyu dzokerei ikoko ndikuona kuti mambonya nokutambira here nezvozvo munotoda discipline muno muri kuenda kupi kubva pano uyu ato nemhosva kudhara tamuchaja kudhara pano baba mwana wenyu mukuzwa zvakutaura aiwa zviriko munosirani ndo vana vediva zviriko mwana uyu pano mafungirangu kana asikade murume uyu pano ini uchimukomana hana umuramba uyu ndiani confusion kozatinoe mukadzi atomadzoka kuziva nhasi saka da kuchichasi ndipanga pamusoro changamiri wangu ini chibage pandikabuda ndizvo chibage ndikatochisiya chirimo ndikatochisiya chirimo aruraitero mwana chibage ndikatochisiya chirimo iyo chikoteerera baba mwana aruraitire chero rudo rwaapinda rwavakumupengesa mai aasidzokera murume tikuti ngaasidzokera kumba chaiko chaiko kaida momutora mwana wenyisita kukudzorera mwana kuti simunomadizve violence ndoichapedzera yaapa sabuka akandifonera nenyaya iyi tikati ngaaende kwaari kozi uko akuzokiko zvaakufungidzira yako zviri izi zvinoizi taura henyu kuti uyu achabhurunaka ndiyomkwasha ndinoziva ndiyakasvika mumusha mangu akakwanisa kunge akazokwanisa baakabvisa uri kumusha ikoko zvakataguranawakiamutsvaga wachisvika kurera navo vakadzi mukuru wangu torai mwana uyu nyaya yeviolence ndoikawandisa mazuva nhasika ndikuzotora mwana muchina naye nikuwasha unya achitira kumba kwenyu ndonyaya yakanaka iyoyo ndonyaya yakanakisisa izvi zvari kuita kuzitora kufanika munosvika kwakuitozonzwa mambo musha watoka munhu kana kutotaurwa handi munozoti pane vanhu vanotsvaga nyaya dzokukanda manewspaper ndonyaya imwe yacho iyoyo maredhi munozoona tikopokuroko mambo ari kuhara mambo musha wakabva waendesa mukadzi wakabva waita sei inani kwanditozisiya saka uyu mwana toda kuti tumuchengetedze all the same toda kuchengetedza uyu futi nokuti papana ukasha womuti saka ndikuudza kuti mwana uyu mutore muende naye kumba nguwasha unenge achiteera ndakupa indini mama mwana ungaendewo mwana unenge akatadzaka
tine nyaya yekuti mwana wedu asura asi panoyera kuti kwasho yedu anga asina chaakatipa kanaka mkuru ipapa usaka ndachauya naye andimwaona tikumba mumbeina tamba mumbeina kaisana kuroora mumbeina zvinobvudzwa nawo zvinongoya kwa muti muzorora asi yemukwasho nyika zvasara zvinobatarwa kuti andizvozvo ndotsika yacho uye anomaubhadhara kasi kana asina kuroora angabhadhara mombe 4 zvichikwana uye asina kuroora zvinoenda kwamurika ndochivanhu vakaita pandikuona situchirira aiwa ndikuchemimika handigone kuti ini ndikubaya advice nokuti makabva panapa mona nimugona kusiya chidzungaira mangwana makadzoka makanzwa akafira mumusha mabushu akaitwa sei akarohwa munonzwa sei iye ari mutendo zvakadai aende kwatete ana kutadza utozoenda kutora iko asha dzake dzasirira saka kana muna mbuya kana atete mwana wenyu murongedzese ikoko kwanyazotera ikoko asha dzapora nokuti makamtakura izvo zvino asha dzana zvinozozvanza atengwa node toita sei maruza kuti mambo weda agona atotakanza rufu umwe mwaitona mukazvi zvakanaka kuenda naye mumba achitaura zvataura apa go munombonwa sidaro pamusoro mamatibatsira kuti toti aende kwatetoura ndikuti mukwasho wedu atete anosvitsawo mukadzi wako nani kuna atete apa abaruteerai vaviri ava vakagara kuti vauye mudare rino hapana kuwirira ani mazonso zvinhu izvi ndo zvakonzera kuti vagare pamberi pedare imimi vacho ndimi makuchisumuka nemwana wenyu moenda naye kwaatete atete vanhu vanoenda vasi kuita se nozvikonzero zvinodai kana uyo achida mukadzi wake anoteera paatete mukaonawo mazuva awanda kuratidza kuti haasi kuda chi mukadzi wake uyo anopira dare nyaya yegukuro ndokuwa gukuro zipa mutemo kuza vana kurambana vakarambana here nenguru havana ini mukira dare pazvinenge zvandaona manje musaite kubhabhadzira zvakaita dzadzimai ini ndachifungidza kuti vamoti amambonda zvinzwa nokuti vanhu avanobva mubamwe chete ava kutobva kuboyfriend nemanzi mukomana vachitaura kuti taura chokwadi kuradza tari kugara vese ndakudza mugara sei dzwai mukuru mugara maanogara sei nembani semukadzi nemurume saka ndipapa humanity ngairege kubva pamatirira kumana ngatinzwiranei amen handisi kumanikidzai but anyway nyaya itapedza kuti ase tonga ndo pane nyaya zvamucharonga zvizenai kungoti makati zvakataurwa kwamushuba ngati ndinazvo zvinoyo neuremo kana mubva mumusha kana ivi makaita kuna rusambo anozi kuti nyaya iyi yakaitwa nemazvo ngachibatwa uzi ndo zvandikufungidza kuti nyaya idzizi dzemadzimambo makutokukwira mukwashoni dai kumusha kwenyu kana kuno zvamunenge mada asi auyo akutodaidzwa kudari kupi kwarusambo kuti yobvisa vachi dapfuma yangu handizvozve kasa makamadai munoma mauya macho munokukwira dai zvingazveneke nini kukwiriwa dare ka ukazomudai achiteera mukadzi wake mukadzi akubvuma mukadzi wake kudumura saka ndikuudza kuti kakuwakaka chete anoteera taura mwana wenyu munomupakanani shamani wazozataura achinoda mukadzi munoteera rini ndizvo zvanhu zvamukuda munoteera rini sofa tigati vabodikwane 2 months kwanisa kutsvagwa masofa hauna mhosvo yoona mhosvo yapara ndiwaparwa mhosvo saka 2 months akuda ndidzii hakusudiwa mari nemuda mari here aiwa indini kuti ndovanowo yangu ine transport kuenda ikoko kwete kuti
Wangarakupa baba wanga muno murume yaruza witness yake ndikuona ini ndikumanikidza 2 months azina baibiro zvaida azina kunanga kuti munhu womurume agara woga asi kana ndikakutoka inini pita ndikazobuda ane weakness ikatisiya newe ndokotera kwese kudzima muri kubaibiro simuka inene kumba kuti ndimutasa zvakuchaita